Vangadiki muri Zimbabwe, panapa panonzi pavhenjo firms, tokumbirawo kuti musubscribe uye tinge tikupai mavhidhi akawanda. Pane mota dzakawanda dzakaita accident muSouth Africa, ichibatanidzirana nevana 3 vaenda kuchikoro vekuZimbabwe. Vakakuvara vanhu vakawandisa, vanhu vanokwanisa kusvika vo 20. Hei, mota dzakadhumana ine. Zvisingaiti, vamwe vakazombobatanidzirwa vakabatira. Zimbabwe ndofunga video mazvonera. Tochikumbira musubscribe nekulaika mushare. Uye tinge tichirambe tichikupakurai mavhidhiyo akawanda. Vhinjo Films.